Dari mereka pesera jadi gue mana aku pernah. Itu baba turun. Mana ya sendiri kita turun. Mwana wau dia karora kwavo mwana wake ndiye akaenda kuti mombe dzake idzitorwa mamba zimbabwe vatu ndo dzakatorwa nechikonzo chekuti mwana wake uyu akarora kuno saka chikonzo uyu atadza kubvisira pfuma mwana wake chikonzo chakabva chazonotora mombe dzeuyu yakapera kudhara zorera chete munhu zacho kana ndozora chipi chakusotora nyaya iti musara kuchenetsa mambo imimi nenyaya iyi uyu takamutaura kuti iwewe ka mambo vakatotaura kati iwewe mwana wako ngawe pano nokuti ndiye anofanira kukupa mombe idzodzo ndiye akatoresa mombe dzako nyaya yake yanezi takatosvika panhengi saka uri pfungwa tongaisa zita nokuti major street totya kuno isusu kuti titaurei kana kuti zvichinei ipapo isusu totaura zvamango inotora chinhu chanhengati munhu atora judgment anozotora chikonzi chake anozouya kugiraundi tisikatoziva tatorwa chinhu chinei imi munenge makavigisana zvinhu zvenyu kupi ikoko muchivharana meganani saka chikonzi kana chakuuya chinototutsira imwe mari iyo basa rati chimwe chaita handiti muchitorwa muzvinhu zvenyu but mune makuti hanzi mambouya kuti uchinisire kuti wai ukatonga nyaya iyi ndikazotorwa kuti inini ndiri kuti unofanira kuti iye akakutoresera zvimwe ndinofanira kubhadhara ndopachivanhu chedu saka mwoyo dze dzingabhadharike sichiudzwa saka urikuzinzwa here iwewe takataura kudhara mwambo ivo semataura vari kuita kuti munhu akakutoresera zvinhu zvako ndiye anofanira kukubhadhara handikuona vari kudzokerera futi kake chi3 yake vachitaura mushoko saka takati isi mwana wacho ngaauya tumupe mhosva yake kuti adzorere zvinhu izvo kana wakatoenda kukoti kwamuchiziva kutaura ikoko inotosunga mwana akatoresa mombe bhozi ndiye ane mhosva ndiye akapa kuti mombe dzababa dzitorwe anongodzi bhadhara mombe dzabhadhara mombe dzomunhu upi nokuti chikonziwo wakaenda kombikisa kana mombe dzako kuno mumwe munhu chikonzi chinouya kuataka pamba ipapo dzako dzawavigisa dzomunhu iyeyo dzese saka kurava kuti iwo ndiunozobhadhawa noakutoresa mombe dzani mwana wavanzani siyana nazo zvatine basa nazo mwana wenyu anonzani Brighton mkomba jo ikawiwa kale iyo yatopera ikunonotseii tangaimoti nyaya iyi nditofunga padare rakamupinda yakamupinda futi ndakaizwa futi ndizoka ava baba vakatora vanhu mombe dzakatorwa ndizo ngavanomangarira mwana wavo avadzore mombe dzavo bhozi dzakatoenda nenguva paya vakanakanda kuti aichisina bhozi pani mawikisi akawandisa vanomangarira mwana wavo avadzore mombe dzavo muno mudare vadzore mombe dzavo nomwana wavo aiwa inini zvokukwirira mwana wangu dare handina nguva yekukwirira wangu dare ini ndingoda judgment rangu chete makangonipa judgment rangu ndasunungu chete handi ndakakwira dare kuti judgment ndopiwa aiwa imi ndimunondipa judgment aiwa handipedzere judgment handi ndakakwira dare saka tongosumuka here ndisina kuziva kupiwa judgment zviri pamutemo kuti unowana judgmentsempopota aiwa tiregerere muno ndataura nomini kuti hasha hamudi kuziva stereki kana kuti ratidza kwauchada kuenda ngoseredza hasha dzako kana ada tofonera polisi kana tofonera adakuisa mama nokuti mataura taenda isindopara mhosva regai kubatsirei
even the judgment itself nditika aisiriyo inokubatsira kuti uende unomangana unogona kuinyimwa namambo nebehavior yauri kuita kuti judgment racho handisikukupa nditi chienda unotisara kumangana nyaya yako ikoko kwaunoda kuti judgment racho iendeka unoshandirwa nyaya yacho sina judgment because hapana case kana dai yakanzi kuenda kwamagistrate judgment ramambo harina basa rinozongodiwa chete pakupruvwa kuti pane zvakatongwa namambo zvingabatsire magistrate papo ndoda kuti utamira ndoda kukutaurira chinhu chokutanga saka usataure judgment ine way of demand yokuda kuti nini ndoda zvakati haisi kodzero yekuti iweweka mambo anokupa judgment nenguva isati yatikwana hatina kukuti imbobudai tozokugarira pasi